Sakambocheka oil. Amuna kunodiko. Kambocheka oil chiki. Kuti kama kuseme ndochivura motero chipotarisa. Zviri nomawizwa Mwarume ndizvo vanenge vachiita chavo. Unocheka oil, ucheka mvura, ucheka zvinhu zvakasiyana-siyana. After every hour mota iri pamba. Aiwa kusha kunosvika pakufa vedu wegone tisati richingovhurwa vedu we. Cheka oil. Ndinofanira chidhende chekunhu. Chika unopenga here wewe urogwadziwa nei vashamwari vaMwari yese havo vane motikari chamwari vanenge vachivhura zvinhu izvi zvinovhurwa mani ndinobvira kare uchingovhura uri chicha unonyatsozive wewe chicha unoziva nezveoiri papa izvi zvikuzoti injini yachaita sei ori yachaita unokutarisawo kashava ukatarisa obvaona ndovhurawo but zvinoshandei kuvhura usina chauri kuziva kuti kana zvakadai zviri bho kana zvakadai asibo chicha unozive papa sagwadziwa ndotokuona aiwa beba aiwa zvazonyanya vedu kubva nguvai vedu nzashava Mwarume ndizvo vanongoita kusha vanenge vachiziva kazvavari kutarisa varume vacho kutarisa chei chii chauri kuziva iwe chauri kuti vanenge vachiziva inotarisawo oil inotariswawo oil iri muti